iwe kama hiyo zinzwa mfano iwe ukuta kunicheka mbanangu pampeta lazima ukitemba mangu iwe siya munhu ukumbatira chivo ndione dambudziko babati utori problem wazvinzwa wakanditora babadhini katora ini zvemba handizvikwanisi wakanditora unokuziva babadhini katoti andigutsikana nemurume hwaninini siyana nemunhu uyu unomukwadza anokufira neasima uyu asima makanyanya kuclose usiye usamubate maclens aku ekare siyana nawo handitotinoziva maitiso kuziva kuita sei pe iwe hallo girls zviri sei girls nhasi tinetiri tese kubhawa ndabata nechikomba obvious kurambwa iwe akuudza ndikukuramba ndiani akuudza ndikukuramba hapana kuri kuenda unogara panapa saka kana usingandirambi ndezvekutowirirana naye uchiperekedzana naye munhu wiriranai sevanhurume kwete zvekubata munhu kudaiwo so chitomuperekedza murudo fana yodzikama iwa zvino ndokukwadza panapa aiwa ndakudzoti ane asima saka ivo ndozvauri kuita kuita handi unorambwa hapana manje handikukuramba maclens angu ekanotichengeta panapa anotichengeta kana uchindida ndide ndakadaro unozviziva kwawakanditora unokuziva muperekedze kuno iwewe zvakanaka famba naye zvakanaka neasima ndazvinzwa kani maiti unoona mfana yawaitapo hariska iserious case yawaita kubata urimba mangu hazviiti kubaizvi mfana unofirapo babadi bhutsu dzake neantawe zvaasiya uyu mupe bhutsu dzake neantawe iwe famba naye zvakanaka ndakutaurira shamwari saka ungatokumura here tora chipendi chako ichi ungotokumura ka iwewe saka mfana andikuona kuti pane zvawatoitambawo kunopisa mazuva ese kwakupisiraasi handi unoona mfana zvaunoita manje unoona zvaunoita mfana kwanzi musandishungurudzaba nomauta iwe dzimenyaya dzera ndanditaurira naye sakuda kutaura chiausaitoge munhukadzi iwe kwai musandishungurudzaba bata wega zvibhutsu zvako chinzwa kamfana ndakubata uri mba mangu chinditiro something ubve panapo bvawaenda chikazi ndakubata uri mba mangu chichiita something zvinoitwa iserious case aiwa mukoma izwezve mukoma mari ndandatosiya pa ndisina kana sendi mari yosina ndasiya ita zvaunoita to mari yosina ndasiyira mudzimai mfana asi mafanizi bai unoda nditangitsere nyaya aiwa mukoma mari handisina ndandasiyira mudzimai saka ndozokuona pendodzoka next time unotodzoka futa mfana uri kuziva kuti uri nyatsandiona sei apa ngwati kukumura futi mfana asi iwo kaiwe aita serious kana mamutindibvunza ndovadaita unoita seiko iwe chii chaunoda kunditaura kuti unotodzoka futi panapa but kana muri mukomaka hapana kumbototaura zvemari because mari ndiri kuwaisa nchiisa pamba penyapa yakawandisa mari ipi kuyawaisa ndokutauriraataura kachii unotaura kunditaura panapa suti yamakapfeka ndii ndakatenga usade kufarisa manje urikuzoti maiti wakabva kupi suti urikuzoti maiti wakatenga kupi suti ndii ndakatenga mungoma maiti uya pano munoona uyu kau akutaura kuti hanzi suti makabva naye kupi maiti suti mutaurire babadi hatidi zvekutaura suti yakatengwa nauyu kuti nditaure zvakawanda zvaanoita mubaumuka ina handikwanisi ndosaka ndati perekedzanai makanyarara pawangu paurume perekedzanai wakanyarara babadi ndotaura zvese nezvaanotitira pamba panapa munhu babadi ndatiperekedza munhu ubate ruoko ini mukoma ndinokubata izvo zvakawanda handikubati gokoba unondibatsira chii chaunondibatsira mbedha uye sandatopedza bhadhara kamubhedha ndindakatenga kubhedha uyezve ndatosvambira pakuti iye ungati mabhedha wangu ndikati ablaza hausi kudziva ba ngasati ndakutopedza bhadhara kamuda marisiti acho ndokutaidza muchirega marisiti man iwe mfana uchibva panapa iwo watinzo usadzoke futi ba ndakuregerera pati mfana yoga pati papinda pamfana ngotokumura kaiwe but muchengete mbedha wangu zvakanaka kueza ndisati ndapedza kubhadhara uchienda vandikutaura ndakukuregerera iwe mandiregerera but muchengeta mbedha zvakanaka ndisati ndapedza bhadhara inobatirwa mari every month iwe chibva pano apa iwe alright mukoma